Hi guys, Morisei. Isusu tiribo. Welcome to our YouTube channel. So today ndoda ngokuudzai kanyaya kadiki zvako kakamboitika. But murizi wako manje adinako kanyaya kako kuti kataurwe. As you can see, akatohaidha pasi pemubhedha. So ichadya dona. So ndine nyaya ndakaudziwa. Let this man of mine. Wanga watukwa nemuchembere kudheni, so ndovadzosera kutukawo back nechemumwoyo, not kuti like kutobudisa mashoko. So wadaro munhu akufunga manje kuti hey, panapa ndatuka munhu mukuru, ndatadzira Mwari. Munhu seri kwemba unochema munhu achinamata, Mwari ndiregerereiwo, ndatuka munhu mukuru. But ini zvakanditira fani pandakazvinzwa kuti yo wakambanya namata seri kwemba kuti watuka munhu mukuru. But munhu wacho hatine nyaya yake kuti itaurwe, atsamwe zvezve akaoneka saro. That's why rinjyo rinopisa nota ndabudisa pasecrets evanhu. Makatsamwa? Ndati makatsamwa? Makatsamwa? Hamunaka? Zviribhoga? Toposta? Okay, it's fine. So guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Follow our Facebook page and TikTok. And you can take your claw there. Miyambo family. Kwese. All social media platforms. All social media platforms. But for now, don't use. Oh, we are only using TikTok, Facebook, and YouTube. Yeah. Takudza secret. Wakaita ndikafara zvanemaita ndikuuya nemamwe secrets. Ndikaudzwa hombo.